Nhau dzomanhoko 22 Kubvumbi totanda nodzinoparadza chirwere chodziwa mupengo chopurira pasi mumwe muchembere. Vanhu vapfa nechirwerechi vawana mushure mekupfa kweimwe chembere yokumhondoro. Chembere iyi yanga iri kuhwarira kuchipatara chewest end muguta reharare uye kune rimwe rukupo rwokuti ndimaiwo mumwe aimbova gurukota renyika Sylvester Nguni. Vanhu vazhinji vari kundorumira muvhu kuti ivo vakuru vezanu ndivo vakauraya nyika zvipatara zvayo zvinorapirwa ruzhinji pabodzipo nemapwapwa akaitiwa namuchinguri. Mweya wavo ngauzorore murugare. Chirwerechi chabata vanhu 20 kureketa kuno. Mune imwe nyaya, hurumende yozama kubenutsa nguva kumashure munyika. Zvichitevera kusimuka nohasha kwemutengo yezvinhu zvinoseenzesiwa mazuva ese, hurumende yazama kuita zvokufadza vanhu nokudeedzera kuti ichange ichidzika mutengo inokwanisa kutengesiwa nayo zvinhu munyika. Danhori rakamboitiwa mugore ra2008 rikasiya zvitoro zviribe zvinhu nokuti vanozvigadzira vakange vachiri kuita bamari iyo vakaringira kuita. Anozongotambudziwa nounhu imhomo yevanhu iribe kumwa kwokutenga zvinhu. Vanoona nezvokodzero dzovatengi weConsumer Council of Zimbabwe wati ivo hurumende yandoitawo hayo nzwanano nevamabhizimusi asi haigoni kuzvisimbisa pamutemo. Heno kuti vachazodini, takandoringa kuti kuchawira tsvimbo nodohwe. Imwe nyaya, zvizvarwa zvomunyika zviri muSouth Africa zvokumbira hurumende kuti dai zvabenuka hazvo kumusha. Mukuita kuribe kujairika, vana veZimbabwe vagere muSouth Africa vaomerwa neupenyu zvokuti wava kutofunga kuti wabenuke havo watamburire wari kumusha kwavo. Vamwe wacho varibe mapepa ougaro munyika iyi vari kuti zvavaomera nokuti zvose zviri kuitiwa nehurumende yeko hazvisvike kwavari. Hurumende yati iri kuita hurukuro nonyika iyi kuti wawanuka wabatsirike kubenuka kumusha. Dzopasi rese, mutungamiri wenyika yeBurundi Nkurunziza wobvisa zvizvarwa zvonyika yavo zviri kunze kwenyika kodzero yokuvhota. Mukuru uyu areketa mashoko achiti danho rakasitikwapo nokuda kwokutekeshera kodziwa mupengo kwanetsa. Vamwe vanoongorora nezvematongerwo enyika wati ivo Nkurunziza watorawo mukana wokuti waite zviro zvavo nokuti vari kudozvidaba zvokuti sarudzo dziitiwe munyika yavoyo asi dziri kufanira kuitiwa musi wa20 Chiwabvu. Mune imwe nyaya, Wapombe Magufuli wokurudzira vatendi munyika yavo kuti watsanye nokunamata maererano nodenda rodziwa mupengo. Kureketa uku kuri kuramba kuchitsinhira masoko avo wakareketa kare kuti vari kugwesa bamupfigwa munyika yavo vachitokurudzira vanhu kuti varambe vakafasa kunamata. Kutekaira kuri kuitika pachirwerechi kuri kuningisika zvakanaka kureva kuti minamato yavo iri kushanda. Todzoka muSouth Africa. Nyika yeSouth Africa yoisira vana vayo mambure ekuti vareke kupfa nonhamo. Kutambudzika kuri kunziwa nodziwa mupengo kuchiri kutanda kune dzimwe nyika, asi nyika yeSouth Africa yagona kuwana mazakwatira anokwana mabhiriyoni 500 omari yemo. Mari iri kuzobatsiridza kuti vanotambura vaingidziwe mari mwedzi 6 iri kuteera. Mari inopiwa vanowana yaingidziwa no500 uye waribe mabasa vari kutanda kupuwa mari inokwana 300 omari yemo. Matanho abva apa musiyano mukuru pakati ponyika ino dzimwe nokuti yakatopiwa mari svinu nomabhangi anokweretesa mari kunyika anoti IMF neWorld Bank. Idi huku dzinobvumbamira vana vadzo ndidzo dzinorastaikiwa bano tunhiyo. Toenda kunyika yeMadagascar. Madagascar yoparura mushonga wayo wokurapa dziwa mupengo. Mutungamiri wenyika iyi aparura mushonga wechiwanhu wokurapa chirwerechi. Kureketa kuno wakatorapa vanhu 2 vakapora.
danho lira pakutsutsumwa kune vazhinji vari kuti nyika iyi iri kutamba nematope paribe mvura, asi vamwe vanoziva nezvemishonga yechivanhu vari kuti mushonga unoshanda uye vanochika mishonga yechirungu ndivo vakalingira kuita mari nechirwerechi, saka vari kuishora, asi mugomo wazvo tinoziva ba. Kwanyasi tatenderera zvakwana wabi yangu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau.